The African Apostolic Church, va apostola ba Africa, Matebeleland province. Va apostola Africa vanokukoka kuzonzwa vhangeri yakatumirwa muranda wake pomwa wa Africa. Pamazwa ano kupedzisira yezita ra Jesu. Varwere vanoporeswa muzita ra Jesu Kristu. Vasina vana vane muteerera kamwana kafa kamwana kafa. Vanokumbirirwa muzita ra Jesu vobereka vana vanorarama. Vasina mabasa vanokumbirirwa muzita ra Jesu vopinda mabasa. Anonetswa nemweya yetsvina anokumbirirwa muzita ra Jesu Kristu zvopera. Tichange tine Priesthood Council pamwe ne Board of Trustees kumarejaitiwa kuvhimishope secondary school kutanga nenguva dza 10 o'clock mangwanani kusvika nenguva dza 3 o'clock mauro. Kudzai Jehovha, kudzai Jehovha.